my Titi. Yeah. I'm very proud of my Titi. She did something that was hasn't been ever done in Zimbabwe. When it comes to Kuna Madam Boss, when this talk here, BET and stuff like that, to be honest, it's a problem. You guys doing bad. This guy doing. Hey! Hey! Shit in the pocket! It's shit in your pocket, man! Call the police! Call the cops! Hey! Break it up, man! Shit! Don't do it again! Oh, God! He's shit in the pocket, Mom! Call the fucking cops! He's shit in the guys, what do you say, guys? Happen overnight. What do you say, guys? How are you? 10 years before she makes it into Hollywood, because there's a lot of talent already. Morning, guys. How are you guys? Morning, guys. How are you? Hi, Isabel. How are you? How is our daughter today? She's a beautiful girl. Hi, Fungai. Hi, Rere. You guys know I was tired. That plus none of them come so saka. They don't believe. I'm not talking about the doctor life. So no one much better than my analysis. It's a bongile. But the analysis a movie and I say movie. No, how are you, my love? Me era so could say guys share life young. Share life. That nimbo taura oneshe movie premiere mamwe vakataura vanarungotaura vataura zvanachingona hangu vanachingotaura vanachingoanalyze chikotaura zvavanoda indikati ndimboyawo nemuono wangu andika ndimbouyawo uyawo nemuono wangu security chiri kungodiscusswa nevanhu vese vachitaura zvinhu zvavanoda mumwe nemwe ari kutaura mafungiro ake. Yes, Destiny. How are you, Destiny? Some Toko, how are you? Ndikati aiwa munhu wese ari kungotaura umuono wake ndinimboona umuono wangu. Guys, chekutanga. Yes, Babs. How are you, Babs? I'm starting to like you, Babs. And she's doing hell. Oh, good. Very good. Elizabeth, how are you? Tandeka, Aisha, how are you? So, guys, mwenye ndimondire pakunyetotaura pandingechitika ndine mauyu mamwe mawaya ari muromo mangu. Saka andipfeko ave papi. Never saw it. Ndavene ndinesimbisa sana nyenzo kujaira kutaura zvakanaka. Saka ndichangotaura zvamurungu waizvozvizvi. Semunhu akagadzikwa masinai. But asana jaira, ndichazoti jaira. African Princess, how are you? Right, hi Maumba. Guys, ndambotaurawo nhasi nenyaya yemovie premium yakaitika. Chekutanga, guys, we want to thank todangotendawo maititi nokuisa nyika pamap, guys. Something like that when it's done. Chinoisa nyika yedu yanga yapera pamap. Hani munoda. Nyika yedu yanga isinawo chinhu chinotisawo pamap. Takamuisa pamap na Madam Boss pavakaenda kumabi izvi mabetaya mabet pavakaenda kubet papaya. Yes, nyika yedu yakapindawo pa map ipapo. And now again tina maititi vaisa nyika yedu pamap. Yeah, and indeed it was a very beautiful thing. Kungoti isu takazonyatsochiona after chapera, because the very day in question ndipo patanga tine function yedu nesu. Saka tinodi hatina kunyatsoona. Saka takazoona esumbrese takazonyatsa kuchiona after the movie zvaitwa. Guys, ndoda kubvunzawo chinhu chakaoma sometimes kuti
isusu ruzhinji reZimbabwe panoitikawo chinhu chakadai chekuti chinosumukirwa even nemaminister of arts nevamwe vanhu vachienda kuchisapota chiri difficult for us to support chi nai guys. Chekutanga ndiri kupanalisis dzangu ini kuona kwangu ini kwete kwenyu kwangu ini monditeererawo anditsika. Chekutanga guys tinozoziva tese kuti panoitwa movie area mudzi wechinhu akataura akati ndiri kuficha muchinhu changu movie nderangu anditsika, but muZimbabwe medu mamusina talent chairo chairo kuti ringaproducwa rigo directwa rigo atina zvakanyanya kuita tinazvo but atina standard inosvika pama Nollywood movies antimaona tanga tisina, right? So aendawo kuNigeria anotsvaga maresources ake anditi ekuti akwanise kusvika pa standard chinhu chaari kuda chinhu chake chisvike pari kuda. Remember, she's got a story to tell. She's got a story to tell. Yakuda kutaura nyika her own story. Anotsvaga maprofessionals kuti movie nochichwa mumovie area demanga makaiswa nasisimeli antika makaiswa nasisimeli nana enya animaona kana makaiswa hameno tongoti mamwe mashefu kuZimbabwe ndiana who was going to watch the movie? No one antika. Ndoso inyaya inonzi when they throw lemons at you make lemonade antika munditeerere kwandikuenda nenyaya when they throw lemons at you make lemonade aniti. She saw an opportunity in his own story. Yezvakaitika mulife make. Akati malemon esai, because we all know the story guys. Pachichema, pachitwase, pakaitika zvinhu zvakawanda. In all these lemons, let me make lemonade out of it. Antika akakombaila movie racho rikabatanidzwa akanotsvaga vanhu vari akanoprofecta akanotsvaga vanhu vari kukoko vanogona zvikapinda antika chikaitwa chinhu chikanakidzwa chikafamba. Ndoda kuvhunza right tasvika musi wedhei vanhu vari kuenda kunoona movie andika kuri kubhadharwa mari. Movie reri yagaiza ndokaicheriwa nda mari arina kuitwa mahara. Antunyamaka masiwa ndaitogwadziwa fortunate ufunge movie arina kuitwa mahara. It's obvious pakuenda kuNigeria kuita movie iroro pakabuda mari yakawanda because maNigerians vanoitira munhu wese chero newo uchida kuendawo kunoita as long as une mari yako nestoryline yako une mari yako kubhadhira vanhu doti vapinde unoenda anditi pakabudawo mari yakawanda kuti panoitwa movie padai and then kudzoka kunoku kuti vanhu ava kuvakwidza kuti vavemo zvive nechiremerera futi animaona pari kulaunchwa this movie andika obviously she had to transport them from Nigeria kuuya accommodations and what not anditi. So musi wemovie andisika why would people go nemafonzi avo kunorekodha? First question. Isabote. Why would people carry my phones? Kuda kunoonekwa mukati vachirekodha movie. Iro riri kunze asati rabuda kunze. But the right mukati kuti adikaze something pa movie iroro. And I want to know something pa movie. Then we carry the phones. As Zimbos usual. Kuti ndakuno rekodha. Kuti dei rakarekodha vakosa kurekodha. Tikadei ratozara masititi rabuda. Right now, hakuna mraizo badara. And she was not going to get in. Guys, and this CV, I don't know, and CV, kuti my price actually kunoita zvinizvi kuNigeria kamera say. But obviously, just look at the expense in the gega. Then to talk about my phone, to no record, kutara chokwadi pamberi pamwari. Kwanzi movie takatoriona isu. Makariona kupi nishi. Makariona ipi. This one people taura movie asati pa YouTube for everyone to see and for reason ekuti nekudendandire guys tarachoka chide wanga uriwe business wise guys you spend a lot of money je say zviri kuitika ichi kuti unze vanhu uende kunogara pa hotels and things like that antika then you show ya futi kuita launch yako and I would also protect you or something. Dusaka kwainzi ma VIP mari yakati yakachakachati utenge paunokwana and to try and recover some of the money inogona kusatove yakauya yese andimoona but iyoyo mari shoma inenge yatouya iyoyo andimoona kuti vakwanisa kudi hanzi if normal people record movies kuma cinema and saying it's right but people do it moms and this kuramba kuti people they do it antika vanhu va establish kudhara vave mu industry moms apa ngataure tisingashandisi soka nati rekuti ninga ndimfariri. Let's be fair. Moms indimi maita movie rain antika you have gone all out to try and make something for yourself anti mabutsa mari dzakawanda. Are you not going to try and recover the money back?
Are you not going to try and recover the money back anyhow? You feel good in hey, you're going to or something. It might not come yes, but you are going to try something. Or something until this your mother. The moms are going to do and do up into because no Mazaran do not my doing that one could episode to attend about animal. Would not try out to bring something and it is. It is your mother, the Kuno Shina or Africa about Jokeraka. Do not talk about something, mother. Couldn't do a joke on no 10 gays. Moses couldn't recover my young ticket to the leg. Saka Kanam Vagara industry Kudara. Vagarava in Mari Kudara. Antimona. They can afford to continue to an ass. Next week is show Buddha pa TV. Can I show that pa TV? Can I show that pa YouTube? Because the Vagarava move, Vashta is Kudara. He first movie a moon, guys. He first movie a moon, Yaku Zamao. Kutinda Kuda Kutin Boy or something Chakati. I couldn't have with 2 and 3. They are better with 2 and 3. I mean, now go to see Kupua Linky Ray. That's very fair, guys. To talk with a phone, could not record that. Really, they like a liquor is Quakusina. Muna is a no one. Right after that, Antigua Price one link. The Kunzi was not consequent that my $10, $50, Antigua. Price one link is cheaper than $5. For now, it's not like it's not cheaper than no. For now, but still they're trying to recover that money. Yaka wants guys. Muchu not even in the managers actually go to Zimbabwe. Animal. Varkuto Jgaku, Toko Jgaku Badaro. Animal. Kuto Jiwa Kuto Badaro. My $5 Ziwayo, Van Vakata, $5 per day, Vakata 10, Vatenga link, Vaona movie. Mario ever take out. Dinner or can provide breakfast, but they provide the lunch and supper. And they you can't say to them, you need to provide a breakfast, Saka, Pamakubako, lunch and supper. Saka to me, there's no lunch, there's no supper. You already over invite. Antimona. Saka Panama, which Pavenici, Patavenic Church and Basket in the Chafchi Manero. Kutaura Chokwadi. Antimona. So I think I'm going ne pakata era yekuti vanhu maybe havana kunzwisisa antimaona kuti kurikunzi don't record. I think havana kunzwisisa antimaona kana kuti vakatonzwisisa vakatobhadhara $50 yoti kana bhadhara $50 ndakarikanda papeji pangu movie richandipa more than $50. Anti murkuona because they pana akabudirira kuri record oya naro andimaona oya naro movie iri oisa papa wo pake kutaura chokwadi munhu yeye aita traffic yakasimba aita mari ye traffic yakasimba vane iyoyo. So ngati instead we are tikasiya zvokuti family ningi tomboenda kunoona movie just to go $5 you buy to support. Ndoda kukudzosera ikumasure guys. Hi elders, how are you? Teddy boys, when you go making enemies, unosanganisha kwana mupenyu tamba mucheni vamwe. Baba Tonde, thank you for saying that wangu ndokufarira. Adisco Jiramba, but don't you give us a chance, Baba Tonde? If you are given a chance, Antika kutu uite shakanaka. Iwewe na mari. Can you not give me a chance also to rectify my problems? Doing my problem at Tinayo, guys. We dwell into the past a lot. We dwell into the past a lot. Kuti ndakawakata my enemies. Pakata nyaza kudai. Saka muna no chinja, guys. We strive every day. Akuna muna di perfect. Tesa we are not perfect. But ito zama every day kuti tite vanhu vari perfect. Zvinotika namba tichengodwela mupasi muno. Ini zvetika kwandiri. Munaika chikutwa iyi ndenge ya 2017. Tiri na 2025 guys. Days was built 2019. 2017, 2018. Muna December. Muna achiri kuyashaka ti mima imi kumveke paya, you know, we dwell into 10 years later. 10 years before. Ndo mari. Kotika mbotanga kupanana tumboona ukungorora kuti zviri kufamba sei ichi zviri kuitika zvichinda kumberi zvakadaro. Azvigoni. Kungovhunzawo hangu.
hanzi munhu asi usanoregerera smell easily ndo vamwe vanotori nemakore pane problem iproblem iyoyo manje andiona but as much as we want to be forgiven antika namwari we don't forgive other people. I'm not telling people to forgive other people because it's a gradual process and then anoregera nenguva yake and see but iwe baba tine chako chako kana pachingori mind zvakera 20 zako kunzi iwe kuti baya wakambode because azvoti tiatsine zvakamboita tinazvo makunununu chao baba tine ingada kuza ingada kuza dzangu nyaya kubva chikura ka unobata musoro iyo unoshepata so nei mimaini because ndaive ndurura njaivo yekupe wakambona nasingauya ndinde ndogachitaura ndindaive mwacho asi ndonyatso ndogachitaura kuti mai vangu chaichayoka vakapinda busy mrenbodza bhuru wangu baba Tondo ndozangu kuti mukadzi mai vangu vakapinda busy ndogachidza history vanhu pana kuti mai vangu vakatanga prayer paGeneral Hospital ya 5 to 6 makuseni kungatsigwa kunamatira mwana wavo benzi ini asi vakandigonera munoziva because ndinoda kunge mnasina kukwana guys mengo zvoti nokuti ari nomao iyeyu apa hanzi ndakura zvokumanya kukura hanimona ndichiri mudiki musikawa chaivo vakanokumbira kunovhura kuita prayer group rekuti vana madzine vana kubasa vasati vatanga basa saka nyasha unotoona kuti nyasha dzamwari dzakatobatawo mukati muupenyu hwedu vazhinji vedu seni zvangu ndakasikafa ndichitoraramawo ndiri pano ndaisafa kutenge ndiripowo ndichitotaurawo nevanhu kudai ndaisafanirwa mufunge ndaisatofanirwa but nekuda kwokuti mwari vanoregera ndimwari vanenge a god is a god of second chance. Here I am animona here I am today saka I think tikambo tese zvedu and I don't know kuti is it possible kana zvinoita kuti hazvitiki I don't know hanimona mumbotipa machance alright but okay I hear you kumumbotipa machance guys ekuti let's watch I know kuti pamwacho ninge makatosema condemn sticker rekuti uyu hafi akachinja mune pane nesaying iyoyo sticker iroro but mumbowochawo wodawo muchiona inga zvinhu chakanaka tachiona one movie tariona one guys tozviziva munhu akaenda kujera akadzoka aenda kujere vanhu vakati ibava hachinji hadai akauya akatry she's trying to prove herself and she's trying to live her life now she's trying to make a hustle a real hustle yake andika aita movie rake takusaboteja futi saka worarama sei I'm just being realistic guys not inini ndinorelate kandozvisa mbutsi dzemunhu ndozvisa mbutsi dzemunhu ipapo then ndovhana kodenda ndiri kuzama kuti haso ndakamboita mamistakes angu ndikatokanganisa ndikaenda kujere ndikadzoka ndika now I'm trying to make an honest living and ndikuzama kuita chimwe chinhu changu chihombe chandoda kuita and then boom vacho vanondisi futi zvendiri handine chandira ndakudai vodisabotita saka ndodii ndorarama sei ndorarama sei ngationesei handisi kutuka gasema kuti kudii ndikungota kundangoyawo nemwe engu ndaona hangu ndachona vanhu vakawanda vanga they are on done for we still little people being attacked for the same movie bavakazi mira bavakazi mira chasvika ipapo animona saka munhu torarama sei naimi ndinoda kuziva wangu hatingasi takadiwa nemunhu wese animona but tikupanana pana chatikuzama kutaura Francisca ndechekuti why can't we give each other a chance just to see andingadiwi nemunhu wese chokwadi hatimari but kamwe kacho kanozonyanya karuvengo so andimaona kanozoti nyanyei right saka tatadaro antika imbomira guys ndifambe nenyaya zvadaro papa munhu akuti ndaita movie yangu I'm trying to be me and inini let me give an example yangu inini I'm trying to be me Meli and ari kutambaona mwe zvakanaka ndichifarwa nevamwe ndichiseka ndichidaiso andika munhu boom oyo nditi kupi ko iri ari chinjiri rekumverenvenge hapana kana chaimbota naingopuhwa nyaya nemi ndichiposta hanimona vanhu votukana vanhu vodira ingori group rekungoti vanhu zvamunongoitana nhasi ndozvati asikuti smart minde yetiri vanhu tatisema ghost tingopuhwa nyaya tichiposta iri rekumverenvenge rakadai andiona but am I still there no ndave pane message I'm trying to be I'm fitting so that ndikutuke utukoti ndakuudza kuti ndobva ndakutuka ubva ti hani muri kuona ndakuudzai you are provoking me kuti inini
handiona ndikataura ubva kuti ndakuudzai honai, but you are provoking me as if you uri mutsvene, as if you uri mutsvene. Andimaona right, tapedza ipapo tiri kuti munhu akutsvagawo mari ada kuzama kurarama life yake, hazvisi kubuda, vanhu vanenge vakagarira neko handika vachida kuita makopi, vachida kunozi kurekodha. Pano mwati anzi macopyright anobhowa. Regai ndine panyaya macopyright. Intongotaura ndikuda kungokupindura iwo handika nepfungwa dzangu pazvinhu zvamuri kutaura. Kwanzi macopyright, copyright kana neni ndokurova handijaidzi. Wouya wotora vhidhiyo rangu pano, wonokanda papeji pako kuti nditukwe nevanhu vako ndokurikita necopyright. Honestly, the least that you can do, watora vhidhiyo rangu hanti uri kuda kuitawo mari naro, chiriga kakuisa chiita kuti ndatukweka, ita kuti ndatukweka. Kuti guys tingoona ino negative comment pana kuti ndinenge ndikublock, chingoverengai muone vanhu zvinani vaseka vasatuka. But now uri kutora poche nenhikiri ye uyu ye vhidhiyo rangu kuti unoposta page pako uite mari. Handika kana waita mari iwewe nekutukwa kwangu nenhikiri neuyu yangu ne vhidhiyo rangu hazvibudi, ndokurikita nayo. Hands you can't see movie you walk up mari. Kero, I don't know, but from the last month, the rollers of last month, I don't know how it's working because I'm not here to address that. Handi zivi, and you wanna, but you wanna. Ndakaona kwa jineo ushu, chino chimunda, snake family. Achitenda kusimaita basa ndatedzo wananga kuzotora mari yangu. Ndakangoiona wonchidarika I didn't comment. Kurova kuti kune vanhu vari kubhadharwa kumaloya uko. Handizivi, and apa I'm not 100% sure about that. I don't know. And all I know is celebrate others. When your turn comes, rest assured you will not like reciprocal celebrations. The universe gives what you gave. Oh. Quite fun, she so fun the own projects then low. But Grace can anti taura chokwadi Grace. Taura chokwadi. Iwewe Grace yo obudisa ngikiri yako ubita na video zako kufanya kuta ndio ndotora nini wota kubva kwa page kwangu ungazisekera ere woni copyright. Ndakuvunza, be honest Grace. Ungazisekerere ere. Taura chokwadi. Ungazisekerere ndotora video rako andita mari naro. Ndokutukisa futi ungasekerere iwona yo copyright ngataure chokwadi pamwe pacho tingoda sessions eserero vengo guys tingochanisa chokwadi. So right guys, tobva ipapo handika topinda pakuti hanzi pana nyora yanongwa nava vakazi kuti hanzi Cat Family iri kuita downfall, ndo downfall yayo nafeli handika. Handizivi hangu kuti ipapo ndakatombo addressa kune vanhu vanofamba handika in fact nditaure nchidaiso pataugwa na uyu baba Kasushi handika kana paine vanhu Cat Family vari comment section honai, you are not making noise enough kuti movie iritengeswe. Tiri kuwirana pano kuti munhu afa kudzosa mari yake yakashandisa. So kana makangwara nditererei muriterere so handisi kudza zvekuita but ndoda kukuonesai andimaona instead yekuti imimi right now the noise everywhere handika fambai nelingi muchitaura muchitengesa link kuti vanhu vanobhadhara $5 vaone handika sometimes you are going kunotuka. What about marketing? You are putting priority yenyu iri wrong. That noise must be about selling the link. Anti murukunzwa ngakutengeswe link right now. Pese pamashika tengesa link zviri nani kutokanda mapost ekuti tiri kutengesa link. Pese mashika muri kutikanda post ekuti ngatitengese link. Kuita kuita mapost ekuti pese pamainde pamapeje vanhu muri kuno muchino ataka vanhu vanenge vachitara pfungwa dzavo. Hamunoti muri kupaona sei? If you can have an aggressive marketing, you could take this a link iri. Mari inodzoka. If you really are, Antika, I'm there. All right, if you are really a Cat Family,
and you are celebrating antika mai venyu kuti vakaita chinhu chakanaka and you really a supporter, you want to support antika tengesai link. Noise ngaive kuita aggressive marketing yekutengesa link zvokuti kutuka kufamba chidini muchipoka muchidini antiona ivavo chigroup chiri kudaro muchitevera pose muchidini, you are wasting time zvisina basa rese. Sell the link. Ipapa ndatanga kutaura panapa kudai so andambona munhu yakakanda link apa. Handina kumboona munhu yakakanda link in comment section kuti link iri. You see what I'm saying? Oh, so thanks. Apana wandamboona uyakati link iri, guys. Kandai ma link. People vaende kunobhadhara $5 because people are envious of seeing this movie. Vamwe vakutoenda kunoona chinyararire havadi kusika matoona movie but vaenda kunoona. Ngatiregei kufamba tichipoka vanhu tichidai antika ngatitengesei link. That's a thank you Daphne. Tengesei ma link guys. Regai ndikuudze chimwe chinhu one. Nditererei mutitererese antika inzwai munzwe. Hanze link rinopuwa wabhadhara. Ngava mumakete Enifa ari kutengesa link. Kuti link riri kwa Enifa, link riri kwa Enifa. Anti munhu akatouya achinyora izvozvo kateni kuti link riri kwa Enifa, link riri kwa kutomaketa link. But vanhu vari kuziva here kuti link riri kutengeswa kupi? Vanhu vari kuziva here kuti link riri kutengeswa kupi guys? Nda kubvunza. Show direct people kune link. And it's not always Cat Family no matuka. Jay, trust me on this one. It's not always, but some of them they are Cat Family. Yes, it's not just that. Atika kuti abamwe abase Cat Family but we trust me ngati ndaitovhura ini ndakavhura manikiri ma profile evanhu. Antika ndaivhura ma profile evanhu vari kufamba chituka. Vatori vanhu, riu vanhu asi maghost, riu people, riu vanhu ka top fan yamaititi. Top fan yamaititi. Vamwe vanhu cheko chekutaura chokwadi imbotedza muone. Famba mchedza muone. Famba mchedza muone. Anmone. Munona papa ndakatoona vamwe vanhu ndikafira chakati munotitukisa. Ndimi munoti tidedzo kunzi madofo. Pane munhu ndakanakatsa comment iyoyo. Antika Cat Family zvokutodara. Asi munoti titi madofo anti zvamunotaura. Anmona. Zvamunofamba muchitaura zvisiricho. Anmona. Akatozvionawo. Director ivanhu link kwariri kuwanikwa. Link riri kwa Enifa. Link riri kwa Enifa. Isai link ra Enifa mu comment section. Repeat la Enifa. Vanhu vaende kwa Enifa. Vanoona, vanotenga link. Mari idzoke. Kutaura chokwadi antika comment section munozivana pamwe pacho. Muchipinda mu street you see a comment yakadaro inonomutura ipapo. Kutaura chokwadi. Ngaatengese link pana kuenda kunotura chiri nokuti vanhu vanotaura zvavanoda. Guys, vanatinga vakwanisi. Asi imo mukutaura indenda ne link lekwa Enifa kuti kana wapedza kudhisa all link iyi ndinoona umwanti ndanoona. Imagine nekuwanda nenoise yese iri kuitika masititi. Imagine deyanga iri noise ye link. Tikutaura kuti ha vauya viba link aya sezvinoita vaya vanzive chivesa sai vai. Vesa sai vai. Vesa sai tutoziva kuti vakangopinda muconversation yako vanhu sai to like the same thing Cat Family. Let's do the same thing. Pawasvika enda nelink ra Enifa. $2 mari hai inoda ku aiuye same day wangu. Movie ngaringoramba ichingopromotwa. Zvokuti kwanzi it's going well iro ratove drama rakuda kutiudza. Andikuona. Yes, it's going well but it can even go better than how it's going now. If all of you guys start pushing link. Munhu wese link indauko. Munhu wese link ndakwa Enifa. Enifa mutumane link guys. Enifa mutumane link. And pamwe pacho ngativhumei guys. Pamwe pacho kana pacho ngativhumei. Handika because I'm not here to attack anyone. And tikuda kuti ndayani muono wangu ndakazvimirira because ndiri kutosupporta lost in edges zvokutodaro. Andimona ndakazvimirira. Link lekwa Enifa link lekwa Enifa link andekwa Enifa link vanhu vaenda ikoko uyatovhunza kuti tipewo link ani muri kuona pana tovhunza kuti ndipewo link maipiro tinoziva kuti +1 munhu akunda noona
Kuna wamwe vasingadi kusikama tivaona link apa. Thank you Tabita. Ndikative that pin. Aiwa ka $2 hausiri wega cat family wangu. You are not the only cat family. $2. You are not the only cat family. You are not the only cat family. Hausiri wega. Hausiri wega. Ine ndinofarira cat family zvotodaro. Ndinofarira mbora zvotodaro. Zvototi ndinotogara ndichotaura wani. Hausiri wega wangu. Uzive izvozvo. Saka ngatingoudza nai chokwadi kuti ngatitei aggressive marketing. I think even Muracho would be happy to see when vachi director kune link, she would be very much happy. Instead of kuti papa pamune munhu anoenda osvika unoti and let's just agree to disagree. Might just saying any zvinoitisa activity so vanhu vari kunzi keti muma comments vazhinji havasiri veketi family system. Well zvinogona kudaro andiona zvinogona kudaro futi zvanzi tipe tinoona andina yandina link iri kwa Enifa online page iro link ndiro kairo ndapina pe hoi group rake ndinotofunga kuti link iri kwa Enifa ibva panewe kunondika ndipina link rako nditofunga panapa uri kupinda link iri kwa Enifa iyi hanimona Enifa mutumwa on Enifa online Enifa oma paper oma permit ndiye ane link antika you go there and say aiwa guys link hakuna WhatsApp group here. Hakuna WhatsApp group, hakuna here WhatsApp group. Andisikuziya but kune kwa Enifa ndo kwandikuza kuti kune link. Hanimona aggressive marketing link vanhu ngavatenge link 5 dombi yako. Hanimona izvo zvipana patiri vanhu vangani close 600 tengesa I link. That's what I'm saying. Tengesa I link. Handi muri tengesa I link right now. Sell the link kwa Enifa and vainde kwa Enifa kunotenga link. Handi muri kuona tegai Enifa ine link achikanda zvake link achikanda zvake link achikanda malink vanhu vachinda achikanda malink vanhu vachinda achikanda malink marketing. Handi per day mukanyatsa kumarket chekucheka munogona kuona kuti rinogona kutoonekwa kana nevanhu 2000 per day. How much is that? Hands ni number ya maititi iri kuiswa eco cash then woisa proof of pay handisi muri kuona kune number iri kuiswa futi ya maititi woisa payment yako over proof of payment opiwa link ndizvo understand zvipo tatazviona pisai ma link guys pressure ma link isai ma link mari idzoke handisi ngatisiyei kune avo vasara vashoma vari kuzama kuda kuchatanisha woke tfemira chomba chituka vachidai antika stop it regai vanhu vapushe link antika mari idzoke kune vasiri kuona zvinhu zvakanaka chakaitika ka handimaona kuZimbabwe uka ndongoti ni godo rovora ya muridzi waro uchafa negodo wakazvimba unozvimba ichi chiuro kurechi wakatakura godo chifamba naro unozvimba ichi handimaona ende chimwe chinhu chiripo guys antika mamwe maghost vamabloggers allow people to do what they want neupenyu hwavo ndizvo ndiri kureva nemawandiro acho ndiri kuri kutengesa lingika ndotokudza dembu ratotaura vakomanaka muri kundigonera ende muri kundiita zvakanaka vanhu vari ungade muchitonyatsa but havasi inde yakuzova encourage havasi kuita aggressive marketing. Itai aggressive marketing. Kwanzi kwamaiti kune information uko yekuti munokwanisa kuona tozvita sei hanimona kuti mutenge link. Let's go and support, let's go and buy a link handika tione movie just to bring back handika kuti adzosewo mari munhu akutira kuita an honest living guys. She's doing an honest living izvozvi. The least that we can do is just to support and simeni nitengerewo ndione baba tinoenda kutengera uone ndinotokutengera $5 iyoyo ndokutengera link ro ndokupa wo ndodza kuti ngachechechita unoona handika zvazvine kuti hanzi yesi Stephen Owen asi zvokuti kwai kudikana kuti anoda kungonoona asi zvokuti kwai ndewe family ningi handika mamwe magosi allow people to enjoy to be guys. Social media we cannot all be on one side handimaona hatingaende kuside one tisengotaenda kuside one kwese nokuti ndoko uri kuda iwewe handisi allow people to be. Nasi ndikaona kuti kwete chakanaka ndikanosapota obho mangwana ndikaona kuti kwete chakanaka ndisapota obho plus mune ane choice yake. Kune chinonzi freedom of speech, freedom of movement, freedom of everything. And
regai vanhu vainde kwanda vanhu vanosvika pamwe vachotobuda kuti ataura kuti vedu welinki nenyaya yekuti anogarigwa otaura kuti kwakunzi wataurira chii kuti ndiri kusapota maititi ototukirwa kuti wataurira ndiri kusapota hazvine kuti iwawe kana uchivenga maititi munhu usanovenga maititi kana uchivenga madhambosi munhu usanovenga madhambosi. And these are two big brands. And Cardi B na Nicki Minaj right now kwa America. Kune gondo ya Cardi B na Nicki Minaj vari two vakadai. And kune team Nicki Minaj kune team Cardi B. Ku Zimbabwe munhu futi anomira pano feel ndo pati comfortable. Kana ari kuda kuita team Cat Family let be, adada team Snake Family let be. Zvekuti nokuti ndataura zvaningi kana kuti ndaone zvaningi wobva waswera uchitukwa uchikatwa uchidi ndizvo chidofo zvezve ndizvo chibalance zvezve ndizvo chidofo zvezve. Hanimona munhu ngamwe zvotonakidza one it pushes Cat Family. I mean it pushes Facebook. It pushes Cat Family, it pushes Snake Family. Zvinopusha kwese ku Snake Family ne Cat Family. Hanimona itsikuno kuti vanhu vachibayana kuno kuzatichibayana zvedu tikaseka tikati chakatodisana mukudisana kwedu hakusi personal ka ndiwo kufara. Zvinokuina natotora personal yekutonyora vanhu nekunyora vanhu nekudescribe vanhu nekutapori shaming vanhu simply because ataura kuti chakanaka kuti vedu chakati because you are not supposed to say that, you are supposed to go with this team. No, you can't force people kuti vaende vanhu regai vanhu vaende kwavanoda. Munhu ngamire paanoda simple paanofira ane mari senza kumira ipapo pari kuda. Tikangoti mumwe nemumwe ongomirawo paanoda isusu pacheni toyatoseka tonakigwa pano tochera nhare baba tichita live elite naro baba tondouya oti hai wawo hazvisi indoti aiwa ndizvo you know time ndo zvatakaninga pasocial media tikutofara so zvisiri personal tikutonakirwa. So at the end of the day me and baba tondo we are not enemies, but baba tondo ndowirirana naye anoda uku sisi meni vanoda uku, but hazvina kuti nababa tondo we are going to be enemies because iye anoda uku ndoda uku. No, animona no inini ndisisimeli kudai. So nditori nevanhu vanondokudza tisi chochoro zvodini tiri Diaries Family vasina imwe family vanoti tiri Diaries Family. Animona vanoti tiri Diaries Family but inini havangandishori kana ndivenga nokuti vanhu vachiti ndikufarira lingi ndikusapota lingi vobva saka tichakufariri. No, that's my choice. Noti iwe vanogona kuva chitofarira guys mukangoziva kuti vanhu vanoya paDiaries ka ndio vanhu vanoenda uko ndio vanhu vanoenda uko munobatsirika. Animona saka kana inini ndiri pano hanimona ndichitaura kuti ndinofarira Cat Family andika comment section vanofarira Sisimeli vavoti but Sisimeli no isu handiti ku Family. There's nothing wrong, there's nothing wrong. Voenda ku Snake Family kuya handimona vachinoita uya vanoita ndodzoka you know tichikona tichipe just like that. Zvinotonakidza it keeps family nikikiti social media kuti ifambe. Hanimona hanzi ndizotaka 5,000 vakaona movie chidari kaituda kuti muite 15,000 watching because you can do it. 20,000 watching, 45,000 to that 20,000 watching. People want to watch the movie. People want to watch the movie. And one, just like I said, noti munona meni boku basa chimwe one munona irolingira we waita kuti kuma posa mira ndito pina. Handi muna zvinoitika mira ndikuta chimwe one musabvuma kuitiswa. Manzwa musabvuma kuitiswa mira ndikupe very good example. Kune vanhu vakauya pasocial media pavaka advocate andika vachituka vanhu kuti ningita kuona uri ukongo chindirei ningita kuona uri ukongo chindirei ningo chinda waitukwa but makadzidze yapa hamuna kuona here vanhu mishonga ngati kune mabifu hamuna kuona here vanhu vakaungana variko guys iwe ningo wakapinda nemoyo wakatenga wakataura zvasingazivi wakapinda kwasingazivi vanhu vanga vakaungana takavaona vanhu vese vakazara vanhu variko vese vamwe vainza vaindikwa vafakatikako takavaona variko. Hanimona takavaona variko. Takavaona variko. Hi Judy anti mazvona. So pamwe pachonaka zvimwe zvachonaka tinongopindawo so tinongoonawo tokomenda chidarika but ngatisapinda nemoyo because tora chokwadi makoni ndikriteza anotukana nhasi mangwana odzoka mowaona zvakare andibona andindide I know mera soko I know zvokutodaro mangwana vodzoka andika vaonekwa movaona vari vese vachidya sezvinoita ZANU PF
nezvaita CCC vauya kuno kwachibvarana panapa CCC ndizvo ZANU-PF kure uko tichitukirira istopu amatenzi mainbox tikunze muri kutaura zvevakuru panapa stop it or stop amatenzi mainbox apo amatenzi kasima kwana tikuona kuchinzi kwaitwa conference ko kutomwa tea vachidla vachimwa drinks vari vese isu kwese tiri kuti sisi vanenge vachitove vese guys vachidla vese the same applies nekunoko kungonesana kuti kunesana but pakanzi paitika function chiri strong chako chekunzi munovaona vari vese guys vachitodya vari vese tobva tapusa zvinhu hachichazivi kutodini andimaona so ndo zvinhu zvandadadini ndangoti ndimbopawo analysis dzangu kuti chinhu chakanaka chinhu chakadikwa chinhu chakanaka andika chinhu ngatitei kune avo vari kunyepedzera kuita kuchita iyo Cat family yacho vasiri vakutukana nevanhu imi Cat family munenge muriko andimaona mangoona comment isiriko munhu yenga aise malinge kwa Enifa pangoita comment isiri kuinderana yekuti anda kutuka vanhu kuda kudisturba because paunotuka andika panoita comment isiriyoka vanhu vaataki vanoataka munhu asati yatoziva mumbo zvinotisa panoiswa comment yako chaiko uchiti ndikutuka munhu kana kuti ndisisimeli waya kuzondituka ini napa andiona umwe manje akafanana sisimeli kune vasina kufanana neni anobva notaka kuataka Felicitas asina chaanoziva kumba kwake matukisa munhu saka imi Cat family mukaona vari kupretenda kuchita Cat family vakufamba chidaidai ipapo pane comment munhu iyeye ipapo go and correct ipapo go enda papo kuti iwe hausiwe Cat family iwe uda kutukisa vanhu iwe why are you putting such a comment uri kudi kutengesa link raEnifa isa link up andimaona and yes but andishira comment mention that let's hakudya havazodye vese sisimeli remember maitiri mai vakabviswa paprogram vamwe vavo masocialite at prone utinye zveshuwa is unlike you vairigerera swaga 65 great zvakaoma as people attack Cat family kapenda no shiki saka urukuona kuti unotutukisa mazito madoko urukuona urikuteerera zvandikutaura teerera pane mudzi wenyaya munhu asvika ndikutaura zvipanapa ndikuta live yangu obva auya panapa pamazuva apfuura ndaizviona zvichiitika handi zvakatoitika even pano ndikapesa ndazoadresa munhu iyeye tikutaura nyaya yedu isinei nezvimwe zvinhu munhu ongouya otinga kutotanga kutotukana zvakaitika takazviona pano padiaries tikutaura vanhu vakadaro panenge pachizikanwa kuti matukwa obviously zvinozikamwa kuti munoretaliate it's obvious zvinozikamwa kuti munoretaliate zvinotozikamwa kuti Cat family retaliates mukangonovatokonya vanoretaliate zvinotozikanwa handi but kana musina kupokiwa handika don't people must not go pasina kutaurwa anything kana Cat family oenda kunotuka zviri kuitika dear zviri kuitika anti muri kuona ndo patiri kuti tikatseva kuita kuti inguva yekutengesa linki haisi nguva yenoise yekutuka vanhu inguva yekutengesa linki munoziva kuti mumba mufamily 1 kumba chekuno shogwa vanhu mufamily mumba kune imwe family andoziva so andika mumba imomo vana vacho vanoda Cat family singada maititi zvisingaiti mai vacho vanoda madhambozi zvisingaiti mumba imomo mumba 1 maine vana kuUK ndakafanira kuseka handi poita 1 wokwasisimeli die hard ndikati saka munomba mune mafamily 3 zvikanzi munomba makaoma sisimeli mune 3 mafamily wenyu ndo uyoyo hadi kana vanto foni vatanga here sisimeli koita kuti vanenge vari kuCat family 2 vasikana vabvido kwavo iko Cat family mai vanenge vari kwamadhambozi asazvide kuti my enemies ka mumba ingori choice yekuti mai vanoda uyu sisi vanoda azvide kuti my enemies muri kupanzwisisa ndopa thank you Roman that's what I'm trying to address izvozvo ndozvandiri kutaura izvozvo ndozvandiri kuzama kuadresa izvozvo Edina zvekuti step by step izvozvo ndozvandiri kuda
step by step iyo inokwanisa kudarika kutoita step ka 1 yekutoita step rangu bva pano kusvika 5,000 per day ko tikaita 10,000 per day watching tikaita 10,000 watching per day andika tobva paita 50,000 per day. It's 50,000 US dollars per day. How about that? How about that? Now pane 5,000 makona nezurandi nasi peta 10,000 vaona. How about that? Mangwana peta 15,000 vari kuona. How about that? Mari yokurumidza kudzoka chero kachizoenda pa YouTube. Acha imwe mari yachazowana pa YouTube kuneve kune dzimwe nyika vachazoonawo. Ya mari imwe ye YouTube ichazobhadharawo. How about that? How about zvakafana ne thank you spango zvakafana ne bhora yes. Mumba munenge chindokusapota Chelsea umwe chisapota Manchester United. Asi havasi vengani ane muri kuona. 5,000 people are watching, yes, that's good. But do you know kuti kunokwanisa kuti 10,000 people watching per day? Do you know that? 10,000 nasi kunokwanisa kuti 10,000 people watching nasi. Andukona uyo anonzi Mishonya unjuyu iketi family zvekutodaro ili keti family zvekutodaro diaries zvekutodaro Mishonya. Hi Leah, how are you? So ndikuti ngatinde tinoita aggressive marketing link iri tichipostawo kuti vanhu vaende kunoona malink kana zvichita toda kunzwa kuti vadarika 5,000 mangwa chiwocha per day. Even Kate family and Snack family are not enemies. Kutandara tichirwa edu. True. But kune vamwe vanotozvitora personal. Vari kuvantora personal. Vari kuvantora personal. Animona. A couple of days ikashapisa kalolo. Simbinoro waichapisa waita seiko. Simbinoro waichapisa. Inoro waichapisa simba uzizi. Saka moving ngariende pa 10,000 watching per day, guys. Let's work with that. Let's sell the link. Indakapinda link ra Enifa nicharamba nichipinda futi link ra Enifa kuti vanhu vaende kwa Enifa inini antika kana varipo dado nongo wangu madhadi vakwenda unoona nditovatengerawo vaende kunoona movie. Antika varipo here vada kunoona movie madhadi pare batonde vati vada unoona babatonde ndiri kuvatengera link. Kuna vamwe roda kutengera link vaende kunoona about 2 kana 3 muinde kunoona movie to support. Blessing begi chero vanaro mara igutwisha. She still has a lot to what she wants to do with her money. Iwe chero kapiwa mari chero haigutisi. Saka still vachinda kunoita rimwe movie koko hazvirevi kuti tinobva tastopa kusupporta because vakutove nemari amuna tisastopa rimwe movie. The reason why vachikutengesa link vachiti kuda mari iyoyo pane pada kukafa. So link ngaringotengeswa my sister. Link ngaringotengeswa my sister. African Princess uya 054 gweru ndokubva ndakutengera uya ndai uya tani 3 4 pafadzu makwana ndatora moya WhatsApp. Vandatononga 4 apo yai WhatsApp ndatononga 4 guys angotanga wapa ndvanonga vandotanga 4 vandatononga pa yaimire muno usho ndichapa link ndopa Enifa mari yacho imopuwa malink moenda unoona hanti ndizvo matononga guys ndatotanga kunonga vandatanga kunonga ndatotanga kutononga manonoka asi kana varipo vamwe vari kuda kusapota vada kutengera vamwe malink guys this is mukana you are free nonga yo vamuda kunonga vaende muinde kunoningira muinde kunotenga malink. Magunanzi wanonoka ka ndanonga vanhu vanga vataka kuningirira vatanga apa African Princess andati uye kusendotenga ndati pane 4 vandangononga ndikati 4 avauye wone kuti vanhu sakutoda kuona vangana imagine wesava kuri kuwedzera number unoona inodarika ka 5,000 ya per day yatauko vari paira vamwe guys vada kutengerana matiketi apa kuti malink vaende kunoona varipo here.
Anzi pale no iri pa link. La viewers iri pa link. Aiwa enifanele number zake don't worry. Enifanele number zake. Anzi I will patiently wait for YouTube. Yeah, it's okay but kune varuda kuoneka zvino zvichapisa. Ndakononga 100 indakononga apa vanhu atoziva ndangononga apa ndangotononga wapi apana ndakotononga apana ndomboziva kana wani ndangononga we baba tasemone vanhu vakunyora kuti kuda kuita tasemone vanhu vada kuona hai nyembi hanzi wazwa ndo pandatangira kuona ndinoza mafoni mama ngari kumaslow mama ari kumberi ndo pandatangira kuona ini hanzi I can buy but can't family aiwa Lily 7 for now for now we are just supporting 7 stenga ngicela ukuthi sitengele ayi3 buya uzojoin ngicela ukuthi uthenge ayi3 nje kuphela I'm sure it's 150 rand also. Linda, pakutonisa unise 5 because vanhu vachiva kutonisa ndamcomment section vatowandisa kudarika saka unopani. Unopani. Utachoka ndani kushaka kwema remove tida toona. Thank you. Asa chokwadi zvechu. Guys, my diaries apana wa rivavi vatatu vatenga on ndingani mbofonera out ndingani mbofonera mumunhu ndimbo mus ambo ninga ngikiri ambo tenga o ticket ndai mirai ndifonere uyu Just good quite here at one African movie. Guys, in and Tony my movie to African movie. Me, I'm not interested in watching you know my African movie, name thrillers, chete, and one is my action until this go name my water. In India when Nollywood, I will not do the regular Kasakuta. I like Nollywood. Kuna wanona Bollywood movies, so in India and Nameno, could I put a Jaira? Did you my African movies? Do I which I wear your man? So, do now my chance. Atuone ndirango seka zvangu drama kandiwa chizo someone to do serera tidone wayoka ndi mira nditadze munyatso kuona ndutara zvinhu chokwadi sa zvinhu kunyepa even ndichifamba mu road ndinofamba ndichiona mundege mena munenge uyu munenge mune izvi munenge mune zvima screen zvazo zvokuti unoona nhingikiri unoona uyu ini dati munyatso kuona nditokudza kuti ini nditi handisi kutombonyepa ndishira kuti ini ndofamba neuyu ndishona mamovie andimukora YouTube yangu ndatorona nesuro movie rakapera Rapere. Unai, anumukona. So. Anumukona ma movie. Anda mona tanto kubudisira ma African movie anumunona. Ndo andoona ai. Ndo andoona ini. Ndo andoona ai. Do angu iwa yani ai.
Hai, ndo hangu ini ndo kwangu kubasa. Urikuda izvo zvinotoziva latest kuti kune latest denda katuma program kune latest rakati la 2025 rapinda kune rakati 2025 rapinda ndinenge ndichitoona ini ndo wangu andinoona chero ndiri ndega munondokwesa chinotoda pa TV abudika ndinotoona pa iPad ndo pandinotoonera pa iPad yangu ndo pandotoonera anomana nachifanira munhu utade saka guys anti wazvoda unda makorean ka good ina ndimagoniwa makorean ndotodaiwa yamanikiri hanzi chero ini chero movie I don't watch andowana vanhu kungosiyana hanzi munowada I know sometimes kana mukataura movie yamaona ndotonyora pasasi ndonoionawo exactly ndokazvichodza madiaries kuti guys pane movie rakati ndemunoona pane movie noti ndo hangu ma-African movies and I like them because anotobva achirelate sometimes noupenyu hwedu zvoti ndinotogona kuti situation iyi saka uyu akazodai hanimaona unotoona plus anonzisa kuti utsiya ubhadhari because anoda kuti ma-African movies kazhinji kachona vanopesira vaningiriri vanopesira vazokupa response pakupesira unopesira watozoona kuti zviri kufamba sei ndoita seko munhu anochifanira kuti atenge uyu asikudaira foni ndofunga vari kumaraunds kubasa uyu anga achitenga muningiri matiketi apachena handashaya kuti ndashaya ndodini guys as much as I wanted anyway ndokotengera vanichatengera ivavo antika maybe time todzoka totafuti my life tosapota futi kuti kana paine vamwe vanodawo kudi ini ndiri best mumakorean but I don't like their movies maybe because I know them. Oh, you know the video annakizere fai chicks ma-Korean nasanambo matetatisa ini annakizere hapana actress wasingatiudzi vana uchei vava kutaura vana Sonia vese tinotoziva zvese zvana Morisi totovaziva ina handitodi kuona na Morisi vaya ini nditori nemafavorite angu pa Nollywood apa ini ndinoona uju ya ndoona Destiny ndoona Marigold ndoona ndofara ndototisa sometimes zina Daniels ndotarisa Yul Edoch ndona anzani mazamakuru anzani abibi anzani mazamakuru guys anzani akazvara mwana izvozvo makuru nasachado maona antimaona saka guys pa next live muvepo kuitira kuti tigowana kutenga kuti titsvage futi vanhu vanoda kutenga matiketi vatengerawo matiketi vanoona cheese but cheese asiri wemazamakuru anzani kuwe mazamakuru saka kira tisera ndotwa akwete message asina mazama aka slima kwete message Johnson anzani ko uyo Georgina Ibe very good thank you Yolanda Georgina Ibe Georgina Ibe ndine vanhu vangu vandotozati kana movie chificha ningira ningi ndotoriona movie chificha ningi naivo vana Mike Goodson ndine ndichitoona kana ndikaona vari pa movie ndinotoona animaona so guys saka ini ndakwenda ndambogesa ndinde ndiende kuniki ndiende kuchikafuko Judy you Judy Olsen ndakangona movie rake wandirakaita nemurume wake dera Zubi Mike wanogona manje Zubi Mike yes Zubi Mike wanogona Zubi Mike wanogona so guys ndiende ndotengera vandatinonga vauya kuseri WhatsApp muende munoona then todzoka time usazotitukise meli kutukwanani miripi kutukwanani anzi vana maijidi Mike vasana vasikumbobura select unotukwanani timbotukwi kutukigwe vanvika vave vashoma vana vanvika vachainyi kukanda mamovie select kune ichi chinonzi anzani mwana uya ari kubura mamovie select kuna Ruth Kadiri ndi ari kubura mamovie select koita ichi chakanaka chine body structure chinzani chine body structure yakanaka ichi tiri kubura mamovie uku thank you Mbuya Chiko thank you nonga iwani Mbuya Chiko nonga iwani thank you Mbuya Chiko ini people pina comment varieties
Yende people is. Pete yampi ya wachiko. Bia wachiko datengera 1. Nunga yi 1 bia chiko. Nunga yi 1. Nunga yi 1. Maze bukubotima bana. Ah, ibo semingere. Azina Frederick. The handsome guy. Emona. Bia chiko chinonga yi 1. Chinonga yi 1 bia chiko. Mukamuno ngamva moya kusera. Mumva moya kusera. So guys, ndakwenda ndotamba time totsvaga ma tickets time and totsvaga ma tickets time tickets padari sikabudisa about 50 tickets bo and ndika. So guys, I will see you later. Ndika love you guys. Mwah.